vakomana Judas dzikati ndaita mari, zvikanzi mari 30 idzi, 30 pieces of yange iri mari refu. Ndokubva paya zvikanzi uyai ndikuratidzei padziri. Ndokubva dzasvika. Rabbi, what's up? Rabbi akati aiwa bo wangu bo zvikuzviona. Zvikanzi paya Jesu achibatwa, Judas dzakanomira nepapo ka. Dzakazovhunduka dzichiona Jesu achipiwa mbama, ndari. Jesu ari kutokikwa ka. Andobva vateerawo vachida kuona kuti zviri kufamba sei. Ndokunoteera ndokutoona kuti konya iri pana paitori serious kai. Ndokutonzwa kuti aiwa uyu arifana kutofa, uyu haachatorarami kubva panapa. Ndobva atoona tsamba dzichitonyorwa kaJudas. Ko munhu uyu akutoenda shamu ari kurohwa vakomana neshamu dzinhatu, so dzine 3 ma-strings, dzine ma-hooks, dziri kutocheka nyama. Zvikanzi when he realized that kuti panapa he has betrayed innocent blood, zvikanzi Judas repented himself. Akatozvidemba. He felt remorseful. Zvikanzi akachema, so akauya kuvaprista, wrong move. Akauya to those enemies. Ndokusvika ndokuti varume, andaita hite. Uri kuudza vanhu vasirivo Judas kuti yawaita hite. Iwe pane dzimwe nyaya dzisingade kuudza vamwe vanhu. Imbogara pasi uone vanhu vauri kuudza kuti yawaita hite. Kuti zvakuremera, zvavanhu vekuudza kuti zvandiremera. Vakomana takaudza vamwe vanhu tichivatemba, but vakatiudzeiko? Vakati ndeyako iyo. Unoziva life iri mumaoko ako. Kuupwanya kana kugadzira. Iwe unyatsoona kuti shwa life iri mumaoko angu, ende ndaipwanya panapa. Unyatsoona kuti zveshuwa koma ndini ndavhiringa panapa. I have messed up big time. And vobva vatsikirira kuti wamesa and gadzira mesi yako. Zvikanzi shamwari hapasina reverse up. Iwe kana watoda izo ndiyoyo. Ameno. Actually, these words killed Judas. But it doesn't justify the death though. Vakawanda. Vakaudzwa yavakaudzwa nevanhu. Iwe wakazodai. Ende shwa mashoko anotsemura pamoyo. But that doesn't justify your death. Kufa kwako ndiwe mdikamu. Nyango ukati vakazondiudza kuti saka ndazviuraya, handiyo nyaya.